Murairo mukuru. Murairo mukuru tinowana pana Mark 12 verse 28 kusvika pa 34. Verse 28 kusvika pa 34. Kana muchida kuenda kune dzimwe nzvimbo dzakada kufanana naiyoyi, mungaenda pana Mateo 22 verse 34 to 40, kozoti Luka 10 verse 25 to 27. Zvakada kuti fanana neizvi shoma munozviwanawo zvakanyorwa pamusoro pemurairo mukuru. Amen. Zvino pakanyorwa kunzi kudai, moti pane chatingataurira tisati tapinda pakuverenga, kuti ungafunge kuti murairo mukuru ungava upi pasina zvawakanzwa kana zvawakambotauriwa. Ndeupi ungava murairo mukuru kwauri wewe? Panofanirwa kunge pane murairo mukuru kwauri kupfuura mimwe yose. Inini makandibvunza ndikakuudzai murairo wandikati murairo mukuru, nonga vazhinji vacho munotoziva nokuti ndogara ndichitaura pamusoro pawo. Murairo mukuru kwauri iwewe ndeupi? Tisati tapinda pamurayiro yakataurwa naMwari kunzi mirayiro mukuru, murayiro yakataurwa naJesu kunzi ndiyo murayiro mukuru, iwe pachako unofanira kunge une murayiro mukuru. Hatisi kutaura murayiro yezvinhu zvenyika. Of course ungaita murayiro yezvinhu zvenyika zvako. Pane masayings amunokukudza chaizvo chaizvo amunobva maita murayiro mukati meupenyu hwako. Vamwe vanoti live life to the fullest. You die once and you're not coming back. Wakava murayiro kwavari kuti vanoedza kushandisa kana yose nepose pavanokwanisa nezvavanoita muupenyu hwavo. Hazvinei nekuti zvakaipa here kana kuti zvakanaka. Asi dai kuri kunzi vaitora murayiro iwowo vachiuisa pana Jesu, vaimaximiza, kunonzi kumaximiza kwayo kwamunotaura, kukudza, kuita zvamandorokwati nemazvo zvinhu zvinofadza Mwari, nekuti vanenge vachiziva kuti vachafa uyezve havadzoki dai vakanga vari muna Jesu. Muri kuzvinzwa? Asi vanoita zvenyika nokuda kuzvifadza ivo, kuti ivo vange vakasununguka pamwoyo avo, vange vakasununguka mutangariro wavo. Hazvina basa kuti vari kukwadza vamwe, vari kuparadza vamwe, vari kuita sei. Chakakosha ndechekuti ivo ngavararame zvakanaka naso. Zvakafanana nenyaya yekuromba yatinoita iyi, togara tichitaura mazuva ose, saka chisi chinhu chinoshamisa. Nyaya yekuromba yatinoita iyi ndeyekuti hazvinei kuti zvichaita sei. Zvandiri kuda kuti inini upenyu hwangu huimprove. Dzimwe nguva neupenyu hwavana vangu hunobva hwaimprove, kana hwangu hwaita sei hwaimprove. Kwandakapuhwa zvinhu izvozvo ndakaita mhiko. Muruona, kazhinji tinoona kuti mhiko idzi dzinosara dzoparadza vanhu, vosara vaita madambudziko nezvaunenge wakazviparamura uchiti uda kuita sei kuchengetedza mhuri yako, uda kuita sei, uda kuonekawo sabhigazi pakati pavo, uda kuonekawo seshangwiti, sechi munoiti chiko mbinga, sembinga pakati pavo. Munozvona? Saka zvose zvamunonzonzi kana vakazotadza kuita zvinhu izvi, pane zvakati zvinozoitika, hamuzviteereri izvozvo.
chamunenge muchida kuona ndechekuita sei, ndechekuachisa vavengi venyu. Murikuona ndekuti havazondionawo kuti ndava pakati pavo, ndazokura manje ndaita pakati pavo, ndakunziwo ndiri munhu. Pane mamwe makororo anozviita neukororo hwawo, vopesera vakuzviita semudinga. Handi makororo ose anofanira kunge ari majere, munoona achishambadzira kuti tine mari, but they are corrupt people. Havana mari nokuti mari iyo haizi yavo, ndeyevanhu. Vangada kudhiraivwa malimozini, machii, vachizvibhiga, hazvizi zvavo, vakazviwana through corruption. Vanhu vangadai vatori mujere vari kubhigira ikozvo, asi vanenge vaida kukuachisa. Hai handi kuda kuedza kuita kunge zvinonzi ndivo mabhigas. Havazi mabhigas, vanhu vari kutourayawo nyika, vari kutourayawo upenyu hwevanhu vakawanda chaizvo chaizvo, zvokuti mhosva yavo ikuru, ihuru chaizvo. Kana kuiswa chaipo panonzi pai, pakudimburwa musoro vaifanirwa kuiswa, kana for hanging vaifanirwa kutorwa for hanging. Asi ndo vamunenge muchibhiga muchiita vane mari, imwe matevedzerawo muculture yavo yecorruption iyoyo, makuita zvakavora zviri kwese. Medzisero munosara musina nyika, munosara musina nyika. Ndizvo zvinenge zviripo izvo. Nyika yakaita vanhu vane makaro, panoita dambudziko. Nyika yakaita vanhu vanoita sei, vasingakoshese upenyu hwavamwe, panoita madambudziko. Muri kuzvinzwa? Aiwa, ndokatoti munhu wose une murayiro mukuru waanotevedzera. Pane murayiro mumwe waunoti unomanikidza vamwe vanhu pamusoro pavo. Kana uchitaura murayiro iwowo, ndiwo waunogona kuchengetedzesa imwe yose unenge uchidai uchipotsa, kana iwo pamwe unenge uchitopotsa nepasaidi. Asi wakaona munhu anenge achikanganisa murayiro iwe, unobva kuti iwe wakanganisa murayiro iwe, wobva watomuita sei, wobva watomujaja. Pouya dambudziko riye rinotaurwa naKristu, rinotaurwa navadzidzi kuti musatongana, nokuti hamuna zivo yose. Murikuona? Pane murayiro wako mukuru hwano uripo, pane mirayiro 10 yandiri kutaura vanhu vanoenda kuchechi. Kana ndikati vanhu vanoenda kuchechi ndiri kunyakati? Okay, but kuti vanhu vanoenda kuchechi ndokuright, nekuti vanhu vanoenda kuchechi vanobatira mumwe murayiro pamusoro vachisiya imwe. Saka vanhu vanoenda kuchechi pavanhu vanoenda kuchechi. Ini pane murayiro wandinobatisisa pauri, murayiro weupombwe. Ndiwo murayiro wesungano. Takabva kutaura murayiro wesungano just two sessions back, or 3 sessions back. Pataitaura nezvekuripira Kesari mutero, takataura nenyaya yesungano. I think takambopinda nayo. Takataurawo nenyaya yesungano pane nyaya yemufananidzo wavarimi vakaipa. Ndakati uwo ndiwo murayiro wandinonyanyoita sekukoshesa, nekuti it seems kunge Christ mwanakomana waMwari waiukoshesa, naMwari pachake waiukoshesa. Ndakateerera vaprofita, ndakaverenga vaprofita, ndinoona kuti sungano chinhu chaaikudza chaizvo Mwari. Kana chiti sungano, wakatora tambo wakaisunganidza neimwe tambo, toti tambo iri kubva kurudyi netambo iri kubva kuruboshwe,
dzava 1 yava 1 ta yati rebei kupfuura imwe yakanga iripo kare, iri kuruboshwe kana kurudyi, nokuda kwesungano yaitika ipapo. Chinhu chikuru ndechekuti yava imwe chete, tambo yakareba, yakura. Zvichivavo zviripo pamusoro pesungano yamunoita naMwari, nekuti kunonzi kuwedzera umambo hwaMwari. Imi makunzi vanhu vaMwari, mawedzera pakati penyu nhamba yokuwanda kwavanhu vaMwari. Kana mava vanhu vaMwari, mava neprotection. Munoverenga Psalm 91. Mava namaropafadzo namakomborero. Zvinhu zvaakuitika zvakanaka kwamuri. Mava nesimba nokuda kwesungano. Kuna Mwari zvakafanana nekuexpanda territory yake, kukudza nzvimbo yaanenge achitonga. Nzvimbo yaanotonga inokudzwa chete nokuva noumwari kwevanhu vanenge vachiti isu tava vaMwari. Haikure kana pakati pevanhu vanoti tino umwari vasina umwari. Zvakafanana nekuti paita mapockets emadissident. Kutonga kwenzvimbo iyoyo kune midzi. Pane carnage chete. Vamwe vari kukwevera kuti vabudirire, vamwe vari kuda kuparadza izvozvo. Hapasina kuwirirana naMwari kune vamwe vavo. Umambo hwaMwari hungatoita huduku pane kuti huparadze. Nekuti kune vamwewo vanovenga Mwari, vanenge vatoriko kunzeko vasingatombonyepera kuti haiwa tinoda Mwari. Vanotovenga Mwari kuti haiwa tinovenga Mwari. Vanenge vatowaniswa simba nevanhu vari pakati poumambo hwaMwari, vanenge vamumukira. Zvachinonetsa ndekuti vanhu ivavo vanenge vasingazivi kuti vari kumukira Mwari, vari kuparadza Mwari. Kufunga kwavo vanenge vachifunga kuti vari kuita zviright. Tinoona Sauro, wamunoti Pauro weTaso, achiudzwa naKristu kunzi ari kumukira Mwari. Asi Pauro pakuita kwake, achiri kunzi Sauro mazuva iwayo, pakuita kwake aifunga kuti munhu kushingairira zvinhu zvaMwari. Iye aenda neparutivi, apesana naMwari, oda kuparadza umwari. Muri kuzviona? Kwaari pane zvimwe zvinhu zvakanga achikoshesa kupfuura zvimwe. Pane mitemo yaaikoshesa kupfuura imwe. Nonga takati tikubvunzei mungabva matoziva kuti mutemo waaikoshesa ndeupi. Kana tichinzi tisatongana, chikonzero chekunzi tisatongana ndechekuti hatinzwisise. Zvimwe zvinhu tinoita tisina umwari, tichifunga kuti tinoita neumwari. Mweya waMwari chete ndiye unokwanisa kutitsanangurira kuti apa taita tagona, apa taita taputsa. Murikuzviona? Nepfungwa dzedu chaidzo hatingakwanisi kuzviita. Munhu wose anoda kunzi ari right. Naizvozvo kana pane vanhu vari kunenge vachitotaura kuti haazi right, vatova vavengi. Mazviona manje? Ndo nyaya inenge iripo ipapo. Pane mirayiro yatinokoshesa. Indati ndokoshesa murayiro weupombwe nekuti zvinoenda nesungano.
mumwe anokoshesa murayiro wekuti usabe. Akaona munhu uchiba chete, maiwe, zvakafanana kuti watosvika kugehena uchiri pasi pano. Paunonoperera pacho, wanotoperera mustokisi, iwe waba switi mustoro. Kana kuti waonekwa uchitambanudzira maoko pamango yepanext door, wopedzera wakustokisi. Nekuti pane munhu ari kukoshesa murau iwo, akasimbirira pamurau iwo. Munhu anenge achitonamata Mwari, anonamata Mwari achikoshesa murau iwo. Hazvina kushata kukoshesa murayiro. Chakanaka ndechekuti ngatikoshesei murayiro nokunzwisisa, uye tisava vamanikidzi. Wakanzwisisa pakusamanikidza, zvinokufambira zvakanaka. Ziva kuti tiri vanhu, tose tinokanganisa. Nyanya vanhu veZimbabwe, aive ndimo vanhu vanokanganisa. Kukanganisa kwenyu kuri very close pakuita nebhoni, zvisingabvumirwi izvozvo. Munokanganisa chaizvo. Pane mumwe unokoshesa murayiro wekuti usareva nhema. Unomunzwa achiti handidi zvemakuhwa nguva dzose. Ana mai nhingi ava ndevemakuhwa, musanditaurire zvinhu. Kana pangoita munhu anenge kuda kutaura zvemakuhwa, anobva akurumidza kumudhisimisa. Nekuti munhu iyeye akasimberera pamurayiro iwo, haadi zvemakuhwa. Saka anokoshesa murayiro wekuti usareva nhema. Zvisinei kuti pamwe anochonja, ane ruoko, anotambanudzira ruoko achitora zvinhu zvavo. Zvisinei kuti anopomba, zvisinei kuti muurayi nerutivi, pamwe pane rumwe rutivi. Asi murayiro wekuti usareva nhema anokoshesa. Kanzi hamire pane vanhu vane makuhwa, haadi kuvaona. Vamwe vanobva vati, uyu ndiye munhu waMwari chaizvo. Kwete, hazi munhu waMwari, anongokoshesawo zvinhu. Nekuti dai aikoshesa zvinhu izvozvo noumwari, Mwari aiwedzera pane kukoshesa kwaari kuita mutemo iwowo. Zvida aitowedzerwa akakoshesa mumwe futi. Wekuti chii? Usabe. Atone mirayiro miviri yaakukoshesa. Ndiri kuzviona kupi zvinhu izvozvo izvo? Makambonzwa inonzi parabhori yematarenda? Parabhori yematarenda ndeyemitemo yaMwari. Kushingairira kwatinoita zvinhu zvaMwari ndiko kunoita kuti tiwedzerwe. Tinowedzerwa kunzwisisa. Ndakidza ndikuudzei chimwe chinhu. Vanhu vaya vanodi kutaura vaya, vari kukoshesa mutemo mumwe chete, vane mikana yakawanda yekuti vapuhwe mumwe murayiro wokukoshesa, asi havazvigamuchiri. Inhini dzakaomerera pazvinhu zvavo. Kana vakakoshesa mirayiro miviriyo, vachapuhwa imwe miviri futi kuti vaikoshese. Asi nokuda kuti vakaomerera pazvinhu zvavo, havakoshesi chinhu. Vava ne4, vangadai vava ne4. Dai vakabata 4 iyo Mwari akafadzwa nazvo, aivapa imwe 4. Muri kuzviona? Parabhori yematarenda. Shingairirai pazvinhu zvaMwari. Iwo kana uchiziva kuti pane murayiro waunokoshesa nhasi, ibva wataura kuti komana ini ndiri kukoshesa murayiro wakati. Uone kuti Mwari angakuwedzera sei pamusoro pekukoshesa kwaunoita murayiro. Wototanga kunamatira kuti Mwari, chindibatsirai kuti ndichengetedze murayiro iwowo namazvo. Kana akakubatsira achakuwedzera. Murairo mukuru.
mumwe akaitawo murairo mukuru wechiva haabate mukadzi wemunhu. Akatongoona mukadzi asina kupfeka zvakanaka kana kuti akapfeka hembe dzakakwana zvadzo matirauzi nechichizvi zvakangoti mbambamba akutotarisa kusaidi. Anotopfudzana namai vava vakatarisa kusaidi asikadi kuvaona. Hazvinei kuti mai vakavakwa sei, vakanaka here kana kuti havana kunakirwa nazvinhu izvozvo. Chaari kuavhoidha mani ndechekuti aone kuti amai chimiro chavo chakaita sei nyangwe vakapfeka hembe. Ruchiva. Asi tinobva tada kunyatsoona handi. Takaona mukadzi akazvipfekera zvakanaka ende tinobva tanyatsoyemura nerute nerute. Rute nerute ruchibuda. Pfungwa dzedu kwadzinenge dzasvika kunenge kuri deepers. Tinenge tapedza nemukadzi yedu anenge achimboziva kuti tinenge tatopedza naye kudhara. Anenge akuzongouyawo zvake panyama hapa tinenge tadhira naye. Maona. Madhiliro atinoita naye mupfungwa dzedu haazosvika. Akapfuura madhiliro atinozoita naye panyama. Saka tizotisappointika naye kuti tambenge taita shungu stere dzekuti tisvike paari. Ruchiva. Murikuona. Panzi kuti mumwe somutemo wekuti hai zvazvisi zvangu zvinganditezo sei. Ndinodhila nekachibage kangu kari kumba kasina kana nyama. Tadoka ndinopedzera shungu ikaka. Kamwena kangu. Panzi pokuti uite izvozvo ungofarawo nezvaunozvo. Unoziva wakatanga kufarira mukadzi wako uchidaro so. Zvinhu zvinokufambira zvakanaka. Hakuzi kuti handisi kureva kuti mukadzi wacho ari kukufarira bheki. Aiwoti. Vakadzi vane pfungwawo dzavo. Anokwanisa kunge ari kutopakurirawo kumumwe, ari kuponesawo mumwe munhu nekusaidi. Nyangwe wakamuda stere. Asi iwe ufadzwa nezvekuti uri kupa rudo kumukadzi wako. Kana uri mukadzi, fadzwa kuti uri kupa rudo rwako rwese kuti kumurume wako. Fadzwa nezvese zvako. Unonzwa Pauro achiti mumwe woga ngaazvitsvagire mudziyo wake wakamukwanira wakanaka. Kachibage kako kakakwanira. Kapedzere shungu. Ngakarekedze kufema. Kusvikira kati tasa. Vabereki vako vagouya zvako vakanhonge vagokaviga. Kati tasa nekudiwa. Nekuswera kachipedzerwa shungu mazuva ose. Ndizvo zvimwe chetewo nemurume wako. Hazvinei kuti ane kadora akaita sei. Pedzera shungu dzako paari. Utoramba vamwe vanenge vachiona kuti madzibaba vanenge vachiona murodhi vanenge vachifungira kuti ane majaindi. Kuti vakamedza shato. Usatombofunga nezvazvo. Itoti kuti ndigozvidii izvozvo. Tosora kuti ndo madhongi avanhu chaivo mhuka dzavanhu. Nokuti musoro wonzi mune kadora musoro uchiti madhongi hatibatane nemadhongi isu. Vachiti tibatane netimatora. Dhongi rake rakamukwanira iwe kwanirwa nekadora kako. Muri kuzviona. Munhu anokoshesawo, anokudzawo murairo weruchiva. Ngatomboda chinhu chemunhu anyangwe akakuona uchipfuura nemotokari yako haana basa nayo. Ungaridza bhero waita sei haana basa naro. Hatombokuona kuti ungaswera uchikanda mari panze nepawindows. Haana basa nayo. Angangonhongawo zvake akati thank you akaenda kumba kwake akandodya nemurume wake mariya. Hafe akaswedera padhuze newe kana kusvika kumba kwako hazvi. Kana motikari mako iyo hakwire. Ziva kuti baba imbwa yemunhu. Kana kuti amai ava imbwa yemunhu chaicho. Kungonyeperawo kupfeka zvimadhirezi zvakanaka nezvimagogo.
nekuisa zvimapauda pauda, hapana zviripo. Zvakafanana nekuisa mugoronga ramarara. Uchida zvekuzvitsverera gomba pasi apo wotanga kuita gomba kako kadiki pedze shungu pane kuti uende kuna mai vavo. Ndizvo zviripo. Nemamwe madzimai akapedzisira atengawo zvaanotenga akati zvekuenda kuna vanhu vaya akaora zvavo nopera kuswera vachinama nama vachishamisira. Hapana zviripo. Muriona, vanhu vakakoshesa murayiro wekuti chiva nokuubata kwavanoita ikoko Mwari anokwanisa kuvawedzera pane iwo. Asi pane murayiro yakataurwa naMwari, yakataurwa naIshe wedu Jesu kunzi ndiyo mukuru. Mirayiro yemukuru inobata zvose zvatiri kutaura izvo. Yatinzwe kuti mirayiro yacho inoti ndisati ndasvika ikoko. Pane vamwe vanokoshesawo mirayiro yaMwari. Commandment 1, Commandment 2, Commandment 3, Commandment 4. Pane vamwe vanokoshesa masabata. Pane vamwe vanokoshesa kukudza baba namai. Vanongofunga kuti kungoteerera tsoka dzaamai namababa ndizvozvo. Kana vaita zveun'anga nechechi tongoteererawo zveun'anga nechechi. Kuti ngatigare chifadza madzibaba edu namadzimai. Hazvina kuti vari kuita zviri right here. Pane vamwe vanokoshesa murayiro. Pane vamwe vanokoshesa masabata, murayiro wamasabata. Vanochengetedza masabata nemazvo. Pane vamwe vanoti vanoeresa zita raMwari, vanoeresa umwari. Pane vamwewo vanobata murayiro wezvifananidzo, vanonzvenga zvifananidzo zvese, havateerere kune zvinhu zvemhanzi izvi kana zvebhora havazvitarisi. Havatarise zvekuswera vachitarisa zvemasports zveentertainment. Havana kana basa nazvo. Havana kana idol kana one. Let alone maidols chaivo chaivo vanonamatwa navanhu vamwe ezvimiti nezvitanda namabwe nechii. Kwete, kana maidols epfuma havana. Varipo vakadai. Pane vamwe vanokoshesa murayiro wokutanga. Chiripo apa chinenge chiriwa ndechekuti tikoshese mirayiro yose ive mikuru. Zvamunoona isu sevanhu vekereke yenzira dzaKristu Jesu mambo wedu, tinokoshesa mirayiro yose iyoyo. Imwe nzira yokuti tikoshese murayiro yatinoonekwa nayo ndeyekuita mhiko pamusoro payo. Munoziva kuti tiri vanhu vanopinda pamasabata. Masabata tinopinda pamasabata. Pamasabata ipapo tinodedzerwa kunzi tiite mhiko. Chimwe chinhu chandakakutaurirai ndechekunzi Pisa Rema 119 tinorirangarira nguva dzose pasabata, pakuvhurwa kwesabata. Rinotaura nezvekukudzwa kweshoko raMwari, kuti nzira yatingakudze nayo shoko raMwari yakaita sei. Murikuona, ndokukosha kwepisa Rema 119. Rinotidzidzisa izvozvo. Naizvozvo kana tichiriverenga pamasabata edu ose, some individuals, wangoverenga one stanza iye chete, kana kuti wangoverenga aleph kana chii kana chii, inotokuudza kuti shoko raMwari rinobatwa so. Tinogara tichizvirangaridza sabata nesabata, sabata nesabata. Saka mashoko akaita semhiko
asi chikuru chiripo ndechekuti tikwanise kuti tibate shoko rose noumwari hwaMwari, zvirevo zvake zvaakatema nezvaakatonga, nokunzwisisa nhoroondo idzi kuti tinzwisisa pakamwira Mwari. Mitemo inegumi imhikoka dzatinoita pasabata roga kuti tinoverenga tichiti Mwari tibatsire kuchengetedza mutemo sabata nesabata nesabata. Vakaongororwa vanozisa mupfungwa dzavo kuti zvatiri kuitira chinhu ichi chii. Muza kuvandudzwa kwatinoita ndakuverenga 10 commandments chete pasabata roga kwete tichimhanya kuti takaverenga commandment imwe chete toita mhiko dzedu dzekuti tofanirwa kuchengeta commandment iyo. Nzwisiso inodurwa naMwari pamusoro peshoko iroro yakapenga. Ndikati yakapenga achizvishona chakanaka, yakadzama. Mwari anotidururira nzwisiso pamusoro pe, anotivhurira pfungwa. Kana tichizviita nemazvo hazvisi zvongovenga kwete, ita mhiko. Iwo kana uchienda kukoti unozvisimudza ruoko rwako rweruoko rumwe rwechiboshwe ruri pabhaibheri. Kana tiwongoita mhiko dzimwewo dzisinei nebhaibheri asi uri kuita mhiko wakasimudza ruoko rwako kurakidza kuti uchataura zvokwa. Naizvozvo patinozviita nesabata tinoita sevanhu vari kudaro, tinotodaro kuti this is our intention, ndizvo zvatinoda kuita izvo, kuti tichengetedze zvakatemwa nezvakatongwa nazvo zvaMwari. Tabva paya patanga tichiita semunhu wese wese anokoshesa 1 commandment, takuedza kukoshesa yose nekuti tinopika pamusoro pecommandment yoga yoga. Sei tichipika? Ndo zvatinoda kuita, nyangwe tichizotadza. Tinozokanganisawo zvishoma, hatizi perfect kaizvo, hatina mugadzirwa tiri perfect. Zvino tanga takadaro pakutanga, asi mushure mokunge Adhamu atadza takurwisana naizvozvo kuti tiedze kuita. Ndo kunonzi kurima ivhu rawakabva. Ndonzwa takabva pamweya, takabva pashoko iri, shoko rakataurwa tikavapo. Ndo ivhu ratinorima kuti tidzokerechi kuna Mwari. Hanzi unodya cheziya. Tiri kuita mhiko idzodzo kuti tidye cheziya. Unzwa, tinoziva kuti hazvizi izi. Vamwe vanototi hazviiti. Asi tinoti isusu tichaedza. Tibatsirei Jehovha. Zvamunoda ndo zvatoda kuita. Kwete kuda kwedu zvana macheso zvokuimba kuti zvino zvavanhu kunyanya, kwete. Kuda kwaMwari kunyanya. Zvedu zvinozouya zvedu mbai mumashure zvedu, asi zvinofanira kunge zvichiteedzana nekuda kwaMwari. Ndine urombo nekuti panze apa pane construction yakanyanyisa. Pari kuitika construction, ndavhura nehwindo racho futi, saka noise iri kupinda munomu yakanyanya. Anti amadiwa, ndine urombo. Singe tataura zatipinde mushoko. Verse 28, Mark 12. Zvino mumwe wavanyori wakanga anzwa kutaurirana kwavo, achiziva kuti wakanga avapindura zvakanaka, wakauya akamubvunza achiti, murayiro wokutanga payose ndoupiko? Jesu akapindura akati, wokutanga ndiwo, inzwai vaIsraeri, Ishe Mwari wedu ndiye Ishe mumwe chete. Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose nomweya wako wose, nokufunga kwake kwose, nokufunga kwako kwose, nesimba rako rose. Wechipiri ndiwoyu, ida wakwako sezvaunozvida iwe. Hakuna murayiro mukuru kuna iyeyo. Zvino munyori akati kwaari,
Zvakanaka mudzidzisi mareva zviro kwazvo kuti ndiye mumwe chete, hakuna mumwe kunze kwake, nokumuda iye nomwoyo wose nokufunga kwose nesimba rose nokudawo kwake, sezvaanozvida iye, zvinopfuura zvikuru zvipiriso zvose zvinopiswa chose nezvibayiro. Zvino Jesu akati achiona kuti wapindura nokufunga akati kwaari, hauzi kure noushe hwaMwari. Kukasava nomunhu wakazotsunga kumubvunza chinhu. Amen. Hanzi hauzi kure noushe hwaMwari. Ushe hwaMwari chii? Takati murayiro yaMwari. Kana kuti tinzi tiri pasi peushe hwaMwari, tiri pasi pemurayiro yaMwari hanti. Asi pane murayiro wezvivi nomurayiro wemweya hanti. Kristu akauya kuti chitanga tingakwanise kubata nenyama, chaitikunda chiri munyama, tichikwanise nokuda kweropa rake, nokuda kwekutisuka kwake, nokuda kwemweya wakatipa kuti tikunde chenyama. Naizvozvo takubata murayiro tiri panyama, takukwanisa murayiro tiri pamweya kuti panyama. Unozviona kuna Pauro izvozvo, I think kuvaKorinde here kana kuvaRoma. Muri kuzvinzwa? Tinokwanisa kuita murayiro yose nomweya waMwari. Hazvina kunzi murayiro tiite tingoisiya yakadaro nekuti takaitadza kuita. Hazvina kumbobvira zvanzi varombo. Hakuna kana nemumwe wavo wavadzidzisi vakateerera Kristu. Nyangwe Pauro haana kumbobvira ataura. Nyangwe anga ari muduku zvake kuvadzidzi vose. Haana kumbobvira ataura izvozvo. Pauro unozvireverera akati mweya ndiwo unotiisa pedyo nepamusoro pemurayiro. Kristu ndozvaakawira izvozvo. Iye wakakunda panyama, asi zvaakati shamba neropa nokuti bhabhatidza nemweya wake, wakati tikunde murayiro. Ndakakuudzai kuti murayiro hauna basa kana uchiitwa, asi kana uchigumburwa nomurayiro, kana uchikanganisa murayiro wose une basa. Nokuti zvinonzi watadza wakundikana pane mumwe, wakundikana pane yese. Fungisisai zvonambe ndichitaura kuti kana wakagona 1 wakaita nemazvo, Mwari arada kukuropafadza kuti akupe wechipiri ugone, akupe wechitatu ugone. Maybe neprogress yaunenge uchiita iyoyo ungangopinda mudenga. Zvino wakungoramba uri pa1 ungapinda mudenga sei? Imi chiudzwa kunzi naiye akatorerwa chaakanga anacho akasara asisina. Unosara usagona kana kubata neiyo 1 yaunga uchigona kubata. Mweya wakaipa unoona pauri kuti uchiori neiyo commandment iyo 1 yaunga uchigona kuchengetedza yeruchiva. Zvichida yakanga iri yekureva nhema, zvichida yakanga iri yeupombwe, zvichida yakanga iri yekuba, zvichida yakanga iri yekuuraya. Muri kupanzwa? Ushe hwaMwari, murayiro yaMwari, nomweya watikapuwa, watikavimbiswa naKristu kuti uchauya ukagara patiri, tinokwanisa kuita zvinodiwa zvose pamurayiro. Hatizviiti nesimba redu, hatizviiti nekufunga kwedu, hatizviiti nekugona kwedu, asi kuburikidza nemuna Kristu Jesu. Ndipo patinoti kuburikidza nemuna Kristu Jesu zvinhu zvose zvinokwanisika. Kristu Jesu ndiani? Ishoko raMwari. Shoko raMwari ndiani? Ndimweya waMwari. Muri kuzvinzwa? Ndoda kuti munzwisise. Kristu Jesu ndiani? Ishoko raMwari. Shoko raMwari ndiani? Ndimweya waMwari. Kana zvinzi une Holy Spirit, you have something to do with the law. Neshoko raMwari raunochengetedza. Kana zvinzi wakarurama, pane chekuita nemurayiro chauri kuita nokuuchengetedza. Takapuwa simba kubva kudenga. Tikanzi mweya wakauya akasogara pavari vadzidzi wakanga wakaita sendimi. Vakatanga kubuda vachitaura nendimi. Vakatanga kutaura nechirudzi chavakanga vasati vambotaura. Tikanzi ava havazi vaGarirea here? Ko vakanga vadzidza kupiko mitauro yedu?
kwenguva duku yakadai. Vakabatwa nedore rezvavanoshamatata vachiparidza mundimi dzedu dzatinovanzwa nadzo. Zvanzi varara vachimwa here mangwanani akadai. Muri kuzvinzwa? Iwo mweya wakaita kuti vakwanise kutaura nendimi yavakanga vasingazivi, vasina kutaura, ndiwo unoita kuti tikwanise kuchengetedza murayiro. Mapanzwa? Tichidzokera kumashoko. Zvino mumwe wavanyori wakanga anzwa kutaurirana kwavo achiziva kuti wakanga avapindura zvakanaka. Kutaurirana uku muchiri kukurangira kuti kwanguri kwei? Pamusoro penyaya yemarriage iya vasadhusi pavaibvunza kuti pamusoro pekumuka kwavakafa. Zvikanzi mumwe wavanyori akaona kuti ava vapindurwa zvakanaka, nhasi havana chekutaura vasadhusi, ngavadzokere kumba kwavo zvavo vanomwa tii vararire tii. Zvikanzi akanga avapindura zvakanaka. Wakauya akamubvunza achiti, munyori munhu ane simba rokunyora. Kana wakunzi munyori iwewe une power. Zvinonzi the power of the scribe, and the pen is mightier than the what? Than the sword. Ndozvamunotaura kai pachirudzi chenyu. Munyori ane simba anotoziva pamusoro pemurayiro, aitoziva pamusoro pemashoko aMwari. Asina iye akakatyamara akati kana apa handina chekupindura kana chekunyora hapana. Nekuti zvapindurwa here zvinondinyaradza nonsense dzese dzatinoswera tichipopoterana nadzo pakati pavafarisi navasadhusi. Hanzi wakauya akamubvunza achiti, murayiro wokutanga payose ndeupiko? Mukunzwa? Zvikanzi murayiro wokutanga payose ndeupiko? It's obvious kuti murayiro wokutanga ndeupi. Ndini Mwari wako akakubudisa muIjipita. Usava nevamwe vamwari kunze kwangu. Ndiwo murayiro wokutanga iwowo. Asi mataurirwo ainozoitwa manje wakunzi wokutanga. Zvikanzi pane murayiro miviri chete. Wokutanga une zvekuita namakomandiments ose. Asi kunyanya unenge uchitora pamusoro pemakomandiments ekutanga mana aya. Vamwe vanoti aiwa kwete, anotora zvisvikira pane weshanu. Kuzvinzwa? Asi zvine zvekuita naMwari mana iwawa okutanga. Munoaziva kana musoro? Ngatinenge kukubvunza. Murayiro wokutanga ndeupi? Teererai munzwe murayiro wokutanga kuti urikutaura uchi. Ndini Mwari wako wakakubudisa kubva munyika yeIjipita. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Urikuzvinzwa? Wechipiri unozoti chii? Hamunozviziva mugova. Handitoda kuti muutaure. Jesu akapindura akati, wokutanga ndiwo inzwa vaIsraeri, Ishe Mwari wedu ndiye Ishe mumwe chete. Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nokufunga kwako kwose, nomweya wako wose, nesimba rako rose. Unzwa ataura zvinhu zvina. Simba rako, kushingairira pazviri. Mweya wako, kuti mweya wako ngautodze murayiro yaMwari. Ndo mweya wako ngautodze murayiro yaMwari. Kuti panouya mufungo yakaipa ubva waudhisimisa uchiri mumweya. Pakauya mufungo wekuti nhasi ndasangana mai vandaona mai vakanaka. Zvakamboita sei kuti urare namai vaya? Chii chaunonzwa kana ukarara namai vaya? Ubva waidhisimisa painongouya pfungwa yekuti ndakanzi ndisaite ruchiva, ndisaite upombwe. Ndokuda nemweya.
Munoziva chimwe chinhu ndechekuti tinokwanisa kuchengetedza dzimwe nguva, tinokwanisa kuchengetedza nyama yedu kupfuura kuchengetedza kwatinoita mweya. Tinokundwa pamweya asi panyama hatikundwi. Unenge uchifunga kuita zvinhu zvakaora chaizvo chaizvo asi haufe wakazviita. Kana wakuda kuzviita so ndipo paunozofunga kuti murayiro wakanzi chakati. Watova pedyo. Ungafunge pamusoro pemukadzi weshamwari yako uchimuona akanaka wakafunga zvekurara naye wakatadza kurara kumba kwako kana kurara nemukadzi wako chaiye. Kana uchitorara nemukadzi wako unenge uchitorara uchifunga mukadzi uya. Asi musi waanoti bhenengena akati baba chimboyai mumbondigadzirisa zvamunoita mukadzi wako, unokwanisa kuramba. Munoziva? Zvimwe chete izvo nemudzimai unokwanisa kuramba kuti kwete kwete kwete. Izvo hazviite izvo. Maona? Zvakuda kutranslatewa kuita panyama manje akuramba. Saka mweya, simba rako rose, ndataura ndi? Nomwoyo wako wose. Mwoyo ndio watinoshandisa murudo. Sikanzi rudo rwako kuna Mwari ngaruve rwakakura. Kana rudo rwako rwakakura kuna Mwari, haudi kumukanganisira, haudi kumuitira chakaipa. Nguva dzose uruda kumufadza. Mudiwa wako. Unoti kana uchibva kubasi, unoenda kana une senta kuu. Kana kuti unoenda wambotenga chips so, wamboenda wambonodya. Zvida wamutengera sausage. Uchingopfuura nepamashops paya uchienda kumba kuti murume mukadzi wangu tisati tadya zvese izvo tinombotanga nambomupa sausage. Zvida wamutengera zviwitsi kana chocolate kana chi. Unomufadza nguva yose. Zvinhu zvose zvaunenge uchingomuitira. Ndozvakaita nerudo rwaMwari. Kuda kumufadza Mwari, chakanaka nekuti Mwari anongotitaurira zvaanoda. Isu tongoregedza kuzviita kana kuti tozviita. Ndizvo zviripo. Hazvinei kuswera tichibuditsa mari tichitenga. And that's a good thing. Zvakanakisisa izvozvo. Yatimwidei nemwoyo wedu wose. Nokufunga kwako kwose. Munogara muchifunga nezvaMwari, munogara muchifunga here nezveshoko raMwari. Munomeditata here. Apa tiri kunzwa meditation nekugara tichiverenga shoko raMwari kune kakubatsira kwarinoita. Zvikanzi dzimwe nguva ungatadza kuzvinzwisisa pakutanga, dzimwe nguva zvingatadza kupinda mupfungwa dzako pekutanga, zvingatadza kupinda mundangariro dzako kekutanga kana kepiri kana ketatu kana kechini. Asi wakagara uchizviita, nomumwe musi uchanotisa kuti shoko iroro riri important sama. Kuti shoko rakakura, Bhaibheri rese rakakura yakama. Vakakomborerwa vanhu vakariverenga kakawanda. Over and over again. Vamwe vanongonjobera chete. Samujobe vainhonga mapepa kuya kunana Zimbabwe kare kare. Vachijobura mapepa so. Vamwe vanongonjobera chete kuti apa tabata apa tabata apa. Havana kana order. Vakavhunza zvinhu izvo zvavanenge vanjobera futi vanenge vachizvikonewa. Nokuda kuti shoko harina kubatana mavari. Havana nzwiso yakanaka. Shoko rinofanirwa kubatana pamafungiro. Nekuti murawo mumwe unoafekta mumwe murawo. Tataura nesimba rako rese. Saka zvinhu izvozvo zvina. Simba rako rose ndezvekuti kuzvishingairira, kuzvishandira, kunzwa uchinzwa kuita kumanikidzwa nokuda kwokuita sei zvinhu zvaMwari. Usingade kukonewa. Alright. Izvozvo zvakataurwa nani? Zvakataurwa naMozisi. Ndaida kuti ndikunhongerei vhesi yacho chaiyo asi ndoda kuti munoverenga after maverenga Dhuturonomio 5 pamusoro peMurayiro.
moverenga machapter anotevera unana chapter 6, 7, 8 hamungazvipotse izvozvo. Zvimwe chete izvo nepamunoverenga chapter 19 and 20 yaExodo, munoverenga machapter ariko kumberi kwacho 21, 22, hamushaye shoko irori iri parinotaura semataurirwo aro aita. Ndo shoko rinobatisiswa navaIsraeri. Zvimwe nguva anenge asikagoni kurisaita zvavo 10 commandments, asi semataurirwo azvaitwa apa vanozvibata, vanozviziva. Zvikanzi inzwai vaIsraeri, inzwai vaIsraeri. Ipapo pakakosha sitere. Tinodzokera panyaya yekuti Jakobho naIsraeri ndiani? Jakobho haazi Israeri. Muzvinzwa? Kana uri Jakobho uri Jakobho, kana uri Israeri uri Israeri. Jakobho akatozvinzi Israeri mushure. Zvakafanana nezita rekubhabhatidzwa naro. Kura kwako kwose wanga uchidedzwa nerimwe zita. Gore raunotendeuka wane 50 years ubva wapuwa zita newana. Iwe wakutofa wakupuwa zita remwana. Hauchapuwa akanzi ana Peter naJohn. Unopuwa chairo chairo rinenge richine meaning yeshoko raMwari. Zviye zvokunzi vanhu vese vanongopedza vachinzi ana Peter nana John nana chii, handizvo izvo. Zvakanaka zvazvo kuti zvirakidze kuti uri muKristu. Zvangofanana kunzi vanhu vanonzi nani? Ana Muhammad. Zvakanaka. Nekuti zvinenge kuti zvirakidza kuti uri muchitenderano ichi. Asi hazvina zvazvinoreva. Ukwanisa kungonzi Muhammad uri muKristu, kana kungonzi Peter uri muIslam. Hazvabasa izvo. Zita rako chairo chairo rinozikanwa naMwari. Muzvinzwa? Rinotongotaurwa pamweya. Zvimwe nguva vakakomborerwa vazhinji vakanzwa mazita avo pamweya. Zvinonzi nengirozi dzine mazita. Zvikanzi vari mumunda, baba vaSamusoni namai vaSamusoni vakamubvunza kuti ko imi zita renyu ndiani kuti tizokunamatai? Zvikanzi nyange zita rangu ndakaritarira kwauri, harina charinoreva kwauri. Hautomborinzwisisa. Pane mazita anonzwisiswa naMwari kwakudenga atinopuwa. Kana uchiriziva zita rako iwe wakakomborera. Inzwai vaIsraeri. Zvino zvapasina kunzi inzwai vaJudha. VaJudha vanopedzereko nguva yavo. Zvipanzi inzwai vaIsraeri. Israeri handiva ndivo marudzi ane gumi. VaJudha vatori separate. NavaBhenjamini. Israeri rimwe zita risinei nekuita nekunge wabarwa uri mwanakomana wani? waJakobho. Wechipiri ndiwoyo, ida wako sezvaunozvida iwe. Hakuna murayiro mukuru kuna iyeyo. Ida wako sezvaunozvida iwewe. Inobva pamirayiro iyoyoyo 5 kusvikira pai 10. Ndokuda wako iwe. Munhu akaita sei? Wokwako hazvirevi kuti munhu wakazvarwa naye mumba mako. Kwete. Wokwako ndiye munhu unotevedzera mirayiro yaMwari. Wokwako haazi munhu wemunyika mako maunogara, kana munhu werudzi rwako, asi munhu anoziva murayiro yaMwari ndiye wokwako. Zvanzi da wokwako. Muri veumambo humwe chete, muri veushe humwe chete pasi paMwari.
iyo murayiro iyoyo mitanhatu iyo inoita kuti tidanane. Takaitevedzera inoita kuti tidanane. Zvikanzi kuda Mwari ndokuchengetedza murayiro yake, tada Mwari handi. Iyo Mwari kana achichengetedza murayiro iyoyo pakati pedu, tadawo Mwari. Nekuti mirayiro yaMwari yatakudza, yatakwanisa kuchengeta. Vamwe vakabvunzwa naKristu zvikanzi, kwemi munogona kukudza Mwari wamusati mamboona? Muchitadza kuitirana zvakanaka pakati penyu mega. Hamufunga kuti zvanga zvakanaka here kuti muchengetedze murayiro iyoyo pakati penyu, kuitira kuti kukudza kwenyu Mwari kuzadziswe? Kristu kutaura kuti kana makachengetedza imwe inoraudzirai, mazadzisa rudo kuna Mwari. Mozopedzisa mozita top up nemurayiro yaMwari. Zvichida zvinodai so kuti murayiro 1, 2, 3, 4 urunzwa. Murayiro 1, 2, 3, 4 inotaura kuprepare for what? For mirayiro inotevera. Vaona? Zvatabva kutaura izvozvo izvo pamurayiro 4 yekutanga, zvatiti inzwai vaIsraeri, Ishe Mwari wedu ndiye Ishe mumwe chete. Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose, nesimba rako rose. Amen. Ndiye Mwari mumwe chete. 1 and 2. 1. Tinorakidza kumutya nekuyeresa zita rake, nekuchengetedza mazororo ake, nokuitira vamwe zvakanaka. Kuitira vamwe zvakanaka ndokumutya. Kwete vanhu vose vose vemunyika, kwete kwete. Ivava vanotya zita raMwari. Dzatite chimhanya handikwanisi kutiperera. Hakuna murayiro mukuru kune iyoyo. Zvikanzi mirayiro iyi inokavha yose iyoyo 10. 10 yakabatawo yose iri mubhaibheri rose. Uzvinzwa? Murayiro iri pa2 chete. Pane zvekuita naMwari, pane zvekuita navamwe. Mirayiro yose iri mubhaibheri. Hakuna iri kunze kwayo iyoyo. Saka murangariro wokuti kana achiti chengetedzai mastatutes aMwari, chengetedzai kana mahoride aMwari aya, chengetedzai kana zvaakatema nezvaakatonga. Zvine zvekuita naMwari directly. Urona? Ndo panozadziswa murayiro wokuti inzwai vaIsraeri, Ishe Mwari mumwe chete. Zvinomunyora akati kwaari, zvakanaka mudzidzisi mareva zviro kwazvo kuti ndiye mumwe chete, hakuna mumwe kunze kwake. Nokumuda iye nomwoyo wose, nokufunga kwose, nesimba rose, nokudawo kwake sezvaanozvida iye, zvinopfuura zvikuru zvipiriso zvose zvinopiswa, chose nezvibayiro. Zvibayiro nezvipiriso. Makambonzwa Kristu akati achitaura kuti hanzi usati waenda kunopa chibayiro chako pamberi peareka, zvichireva kuti usati watanga kunamata, tanga wafunga kugadzirisana nomumwe wako. Zvikanzi kana wagadzirisana naye wozviita wozouya wobayira chipo chako. Asi isi tinodai so, tinotanga tapa zvibayiro zvedu tozenda tinogadzirisa mumwe uya, nekuti hatikoshese vanhu kupfuura Mwari. Kristu sei akataura izvozvo kuti tisaende tine mufungo muviri pamberi paMwari. Kana tichaenda tine kutadza kana kunyunyuta, tokwanisa kuitadzira mumwe munhu. Mumwe munhu ane chigumbu chesu. Kana kuti isusu pachedu ndisi kutonyunyutira mumwe munhu nokuda kwokuti atitadzira. Zvakati titage kuenzanisana, titongerwe zvakanaka nomumwe munhu, tozenda tondopa zvibayiro zvedu. Handisi kuti mirai kupa zvibayiro zvenyu, rambai muchipa zvibayiro zvenyu sezvamunongoita misi yose. Zvekutadzirana izvi zvinouyawo. Maona? Isi tagara chingopira zvipiro zvedu kuna Mwari. Tagara chingomunamata, tanga kugara chingomubayira nekupisira kwaari.
zvokutadzirana zvitori mumashure zvake. Chatinokoshesa relationship yedu inogara yakakosha pakati pedu naMwari. Ndiwo murayiro wokutanga. Kana tikazotadzirwawo nemumwe munhu, hazvisi kuzotimisa kuita sei? Namata Mwari. Ticharamba tinamata Mwari tichiedza kugadzisana nemunhu weyavo. Nekuti hatingashotese Mwari. Akati tibayire mangwanani, tibayire madekwana. Pamitambo yangu yose moita sei? Mouyawo. Musauya musina chamakabata. Pakugara kwemwedzi moita sei? Moita izvo zvamunofanira kuita. Nekuti inguva dzekumborangarira nadzo. Izvo zvichagara tingozviita nguva dzose. Whether vari pavanenge vachititadzira kana kuti pane vamwe vatinenge tichitadzira. Hatisi kuzomira, hatisi kuzoshotesa Mwari. Asi tine hope yekuti tichagadzirisana navanhu ivava. Tinokukurumidza. Maona. Kuti nokunonoka. Zvino Jesu wakati achiona kuti wapindura nokufunga akati kwaari, hauzi kure noushe hwaMwari kukasava nomunhu wakazvisunga kumubvunza chinhu. Amen. Naizvozvo chengetedzai murayiro yeushe hwaMwari. Murayiro yatinogara tichitaura nguva dzose. Kuti ndini Mwari wako wakakubudisa munyika yeIjipiti, usave navamwe vamwari kunze kwangu. Ndiyo murayiro yatinogara tichitaura mazuva ose. Usapfugamira zvifananidzo kana kuzvinamata kana kuzvishumira. Nekuti ndine godo ndinovana nekuda kwevani? Nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Kusvikira kune rudzi rwetatu nerwechina. Ndichiitira nyasha vanondida vanochengeta murayiro yangu. Kune zviuru zvamazana zvamarudzi avo. Zvanzita kuti zita rangu riyerese. Nekuti handingaregedze kupa mhosva kune munhu usingayeresa zita rangu. Chengetedza masabata angu. Uzorodzana iwe novokwako nemuranda ari mukati mesuo rako nomueni nembongoro yako. Ngapava nerunyararo. Kudza baba wako namai vako kuti mazuva ako agowedzerwa panyika yaugere yawakapiwa naMwari wako. Tikapinda murayiro iyoyo yakati kutaurwa inoenderana kuita sei? Ida wako wako sezvaunozviita, sezvaunozvida iwe. Zvikanzi usauraya, usabe, usapupurira wako wako nhema, usaita ruchiva, usaita unoupombo. Haiwa Mwari ngaatibatsire kuchengetedza murayiro yake yose. Murayiro yake yose mikuru. Murayiro yake yose yakanaka. Inotipa zivo, inotipa hungwaru, inotipa uchenjeri kupfuura nyangwe varairidzi vedu, kupfuura nyangwe vakuru kwatiri. Ngatide Mwari wedu nemwoyo wose, nepfungwa dzose, nemweya wose, nesimba rose. Hama kusvikira tisangana zvakare pachidzidzo chinotevera. Ndini wenyu muparidzi anoti, sarai zvakanaka. Mwari. Amen. Amen.